11, John chapter 11, verse 15. And I'm glad for your sake that I was not there, to the intent that you may believe. Nevertheless, let us go unto him. Jesu ari kutaura mazwi ekuti ndinofara, I was not there. Ndiri kufara kuti zvaitika kuna Lazaro ndanga ndisipo. Then kuchema kwa sister kana kutoma sister acho ndokuti Ishe dai manga muri pano Lazaro aifa. Jesu bataura mazwi ekuti ndinofara nokuti zvakaitika ndisipo. It's a clash of ideas. Zviri kudiwa nevanhu, zviri kurwadza vanhu, Ishe ndo zvaari kuti izvi zvinondipawo kufara. I'm glad Lazaro wakafa ndisipo. Hanzvadzi dzobva dzatsema dzichiti dai manga muripo hanzvadzi yedu aifa. Yehova ati ndinofara nokuti wakafa ndisipo. A clash of ideas ndoda kushumira panapa. Ukasaziva pfungwa yaMwari pamusoro pechinhu, unogona kupedzera wani mashoko ekuti mhinduro yaShe inononoka kana kuti Mwari vari ndifuratira, nekuda kwekuti pfungwa yaMwari pamusoro pechinhu chaitika hausi kuiziva. Pfungwa yaMwari apa pari kuda kudemonstrate another dimension isinobvira yaonekwa anyway. Mazwi ekuti Lazaro wamunoda arwara, paifanirwa kunzi Lazaro arwara, but yekuti wamunoda iri kuda kudena kuti nyaya iyi emergency because mune relationship. Lazaro wamunoda arwara, kwete kuti Lazaro arwara kakuda ndobva katsanangurwa kuti mungangodaro muchida vamwe muchiitira vamwe, but uyu munomuda saka arwara. Ipapa ndo pane imwe mbaridzo iri very sensitive. Iyo yekutoti anokuda, anosvika pakukutrusta nedzimwe chipi nawo. Pane pamwe pekuti vamwe vanoitirwa zvinhu neumwe munhu, lese mubereki anogona kuitira vana vamwe zvimwe mumorekera kumuitira. Vasina kuitirwa vaitirwa wofungidzira kuti akura akunzwisa kuti uku kungokufadzayo pane nyaya hombe ndeiyi. So matrust issues ane chekuita nelove. Kumarelationship kwatiri uno unopedza gore usina kuti kuna madhamu wako I love you, asi unozizivira kuti vanoziva kuti unovada. Zvese zvauri kuita uri kuitira mhuri yako nayo. Love yako iri kudemonstrata kwete mumessage, muaction. Toyota handudzi kuti anondida tikabvisa akakuudza oregera kuita zvaari kuita izvi, nengwa kuti rudo rwacho handisi kuruona, runotooneka. Chaunozoti asungudza kuti anondida sei, iwo uchizoti handisi kuona rudo rwacho nokuti runooneka iaction. Saka pano Jesu ane mazwi anenge anoti remei pakuti kudii, ati ndinofara Lazaro wafa ndisipo. Hanzvadzi dzochema dzichiti kudii, dai manga muri pano hanzvadzi yedu yaifa. Gamba nyaya ndeyevanhu vanodanana wamunoda, zvorati akakuda uye anokuziva zvokuti anogona kushanda newe. Ipapa Jesu apiwa message, he spent 2 more days ari kwaari. Haana kuichita seemergency. Why? Ari kuziva zvoda kunoitika ikoko kana auya. Saka paakauya late, usandoudza kuti vanhu vemucommunity vakangosekerera, usandoudza kuti vanoziva Maria naMarita vakafara pakanonoka Jesu, vakanyewa, vakataurwa, vakasekwa kuti munonyanya kufarira mafundisi. Situation yakuwira ikai haana kubatika. Ndimene kuti pastor wedu muchimubikira timu mbo mamunza kuti Lazaro ari kurwara, haana kuuya. Zvinoitika kuti vanhu vataure zvinorwadza mukunamata kwako Mwari, nekuda kwokuti pamwe pacho Mwari anoita sekunge ari kusati kwevanhu vari kukuseka. Iye achiziva hake kuti uchasekera pane chatiri kugadzira pano. I always tell people kuti ukaona auya late ane latest. Amen. Zvikaita sekunge zviri kunonoka kungoichise kuchenyika, kana Mwari akuita unyazoona kuti iri joka rakandwa. Amen. Kunze wakakandwa majoka anokuudza. Lazaro wamunoda, zino kana muchimuda moita 2 more days, tinonyarira kupi konhaishe. Nokuti Mary and Martha Jesu aita akauya kumbawo, ndovaiwira mutsoka dzake, ndovaimubikira nekumhanya-mhanya, wasangana nechallenge, oita 2 more days. Usandudze kuti community inonyarara.
varume nguva yekusekwa mukunamata iriko iri riwo. Nekuda kwokuti vanhu vane nguva dzavo, Mwari ane nguva yake. Vanhu vanoti Mwari wako anonoka dai akudai, ndonguva yavo yavaitarisira kuti Mwari akuitire. Saka zvinoita sekunge nguva yavo ikasamitwa nekuita kwaMwari, unenge wachiseko chenyika. Razaro wamunoda arwara, wopaneka kuti udanana karipo. Saka aifanwa kumhanya kuti panodiwa munhu. Gamba mukudanana mune kuzivana. Kana mazivana mune zvimwe zvamunoitirana, zvamunomuziva muri tu kuti even achiita izvi tinodanana. Pane zvinoitika mukudanana zvinogona kutadza kuinterpretwa nepublic vanhu vachidanana. Ndokuti kune vanhu vokuti ukasvika vachitukana unoenda uchiti munhu ashautwa, Gamba ndoziva ndomatambiro avo. Pauri kutukana kwavari kutamba, ndakambosvika parengi umwe winda achitoshedza mumwe, tikanzi imbwa yayo yakunoyo. Katanga dari murume mukuru, tone mbwa chiri kusekera, ndiri kuuya manje. Vawira madzisawira kutamba, vasvika palevel yokuti zvinopowa vamwe pauri zvinosekesa. Iwe pakatoya munhu izvo zvakakuti imbwa iwe unonetsana, but kuna anotetana kuti imbwa iyi. Kutonzwa munhu achachiti hayo ndezvako mani iwe. Why? Vane language yakablendwa nerelationship. Saka tona asiri sawira wako haugone kuseka naye izvozvo. Why? Relationship inogona kupisa zvinorwadza, yozvidzita sekunge hazvirwadze nokuti vane kuzivana kuri mavari. Iri shamwari yako ukaitika kumana kuti shamwari wanditsika kuti ndakunyatsounzwa bhata wobva wabvisa gumbo. Bati mumwe munhu mutoro wausingazive, it becomes an issue. So mazwe kuti Razaro wamunoda arwara, pakuda ipapapa ndo pane delay. Inazodza kuti pakuda ndo pane kumhanya pane emergency. Gamba kana akuda mazivana anoziva level of trust, faith and belief yakadyarwa mauri kuti unoziva kuti handikudisappointed. Zvinoita sekunge nguva yafamba, but nokuti tinowirana tinodanana, unoramba wakamirira muna Mwari wako. Saka ishi yaRazaro yakasiyana naPeter. Peter ambi wake varwara, Jesu akatofamba akaenda akasvika akavaporesa nguva nefiva. But Razaro condition yake vachidanana naJesu, 2 more days Jesu haana kuuya. Kune zvinoitirana vanhu vanodanana, zvokuti kana musirimi muri kudanana nevanhu ivavo unogona kuzvitakureta zvisiri izvi. Kune zvinoitirana nevanhu vanodanana zvokuti kana musiri muri kudanana mune wrong interpretation. Pane kamwe kakudiwa kakunyeperwa kakufadzwa kanoitwa munhu asiri chaiye wekumba, zvakasiyana newekumba. Wekumba anonzi mangwanani muri motoenda kubasa udzoka manheru maswerere, asiri wekumba haufa, I'm thinking about you. Harisiro rudo kuda kugadzira zvisipo. Ukanyatsodiwa unogona kutonyararirwa but utoziva kuti mudhara wepano. Varume munochiziva izvi. Rudo rukanyatsokomba chaizvo mukanyatsowirirana, mune zvimwe zvisingaitwe nevanhu vachangotanga kana vasati vada kubhilivhisana. Kana watobhilivha taroorana wamusha wedu, kana mari ikabatwa munongobata kuti adambotenga mombe, apa tadambotenga chakati. Kana ari wekunze, we are going out tonight. Uchitoziva kuti pari kugadzirwa rudo rwusipo nezvinhu zvamiswa apa. Kana rwuripo, dzimwe nyaya dzina basa. Kana iye apinda mumba anyatsozvinzwisisa, haaime kunge wepanze. Asi ukazema kunge wepanze waipa. Wazi wepanze haana zvimwe zvinokosha, haana imwe bhajeti yaanotsvaga. Ibirthday after birthday, ukasamungwarira unodzokorwa birthday mugore 1 ka 2. Timu racho harisiri zvekutamba. Razaro wamunoda arwara, and he spent 2 more days there. Ndobva azobuditsa mashoko ekuti ndinofara, Razaro wafa ndisipo. Ishe apa pane confusion apa. Nokuti kana muchinzi munomuda, maifana kusiyana nevanhu besara, momanya kuna wamunoda. Ishe kana muchida Razaro wamunoda, maitire 2 more days. Kana Razaro muchimuda, sei mabuditsa mashoko ekuti I'm so glad that I was not there. Nokuti kana tauya kuna Maria na Marita, vari kuti dai manga muripo, hanzvadzi yedu hayaifa. To them, kufa is final. Bazira vanoita Jesu,
vanoziva sahila anoporesa, asati azviintroduce saresurrection anomutsa zvakafa. So level yekuziva kwako Mwari ndio inotrika machemero aunoita kwaari nematauriro ako. Kana uchimuziva achiporesa pakasviwa hapasisina dhiri. That's why Jona Jesu paakauya anonzi dai manga muri pano, mazwi iwayo mazwi ekushora yekuti mune chinono, patai kudai hamuna kuwanikwa. Asi mazwi ekuremekedza, dai manga muri pano, kushora timing kuti nenguva wambati kana maudzwa chinhu. Hakusi kuremekedza Jesu kuti dai manga muri pano, kutaura kuti kana takupa zvichemo munapota muchibata nguva. Kureva kuti your presence now is no longer valid for situation yataikudirai. Why? Because Jesus anga asati azviintroduce saresurrection, vaimuziva sahila. So Mwari unomanifesta in levels and dimensions dzekuti kana usati wakuziva chimwe chikamu chekuita kwake zvikangobhenda kusvika kumusoro, unongosvikoti nofunga saka zvichaita kodai Mwari vakandikomborera apa, dai vakandibata apa. But I've come to tell you, He's the God and is so powerful to an extent yekuti kuna Joel 2:25 anoti I will restore the years. Ndinodzora nguva. Yonoziva kuti nguva idzoke. But Mwari une zvaanoita zvaunonzwa kuti apa pane rafu dzatakarohwa kumashure, Mwari apa akukavhira. Kuvanhu it's too late. Kuna Mwari is never late. Akauya late ane latest. Joka rinovhara nyaya dzese. But he wants to introduce himself as resurrection, and that was the only opportunity. Yes. Lauya Jesu Maria anoti kuti anzi munotenda kuti hanzvadzi yenyu ichamuka. Zvatinozvitenda kuti ichamuka pamazuva anomuka vakafa. To them resurrection was a day, even to some people here. Vanofunga kuti resurrection idei nokuti ndakanzwa mumwe achitaura kuti wamanda paicharira vakafa vachamuka. Yes, but harisi zuva racho rekumuka. Kumuka is a person. Kana iye achionekwa mumakore achiuya vakafa vachamuka. Kureva kuti iye akasauya zuva racho harikwani nokuti zuva racho hariko rinokwaniswa naiye. It becomes the day. Saka anobva ati kwavari I am resurrection. Ndini kumuka. Resurrection is not a day, it's a person. Iye Jesu akuti zvimwe zvamakatenda semazuva haasi mazuva ndini. Zvakafanana nerest. Rest kuvaJudha vachifamba naMwari. Physical mama vaJudha vachifamba kubva kuKenani, kubva kuIjipiti vachienda kuKenani. Rest was a day. The original revelation here, rest is the person. Come to me, I'll give you rest. Hapana wait for Saturday, wait for this day. Come to me, the person. I give you. Ndinokupai kuzorora. So kuzorora is a person. Kumuka is a person. Ava vaitenda kuti zuva richamuka vakafa, hanzvadzi yedu ichamuka. Jesu ndokubva ataiwa zuva racho ndini. Zvotodai munotomuka nhasi makamirira next year. Kuti there is a dimension yekuzviratidza kwaMwari yaanongointroduce when things are bad. Zvausingagoni kuona chizviintroduce when things are okay. Pane kuita kwaMwari kuri powerful mulife mako kwaanongomirira an opportunity iri worse. Zvakanobva rati when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard, which means kune mamwe mastandards asingade prayer anongoda an attack for God to show up. Hallelujah. Saka kushaya ma-attacks ikoko kuno kunyima imwe dimension yokuita kwaMwari. Izvezvi n'anga dzichizwa kuti makambani hakuna dzichiri kupa vanhu mushonga wekupinda basa. Hakuna munhu akati mamirira zvakaita muzukuru tombomira makanga vavhura. Kumanifesta kwezvinhu zviri supernatural hakunei kuti munatural makamira sei. Vanawo mushonga wekuti upinde basa iwe asina makambani. Vari kuti rako rinofanirwa kutowanikwa because it is supernatural, zviri greater than the resistance iri munatural. The same with God. Kuona kwazo kuintroduce kumwe Mwari unomuziva nema-dimensions emamiriro ezvinhu. Abraham, Genesis 22 verse 14.
And he named the place Jehovah Jireh, meaning of this mountain God provides. Mazita isati nonzwa Jehovah Nisi, Jehovah Rapha. Mazita aitaurwa nevanhu kwete naMwari. Mwari paakabvunzwa zita akati kuna Moses, ndichava kana kuti the I am that I am. That's the best name for God. Why? Akava Jehovah Rapha, maybe you are not sick. It's irrelevant in situation yako nokuti wakabroka uri kuda the God who give you wealth. So original zita nderekuti ndinokwana pese. No, the I am that I am nokwana pese. Kana wabroka dzingwe basa waramba wadi I become what you are looking for. That's the highest level. Yes, taramari. He becomes what you are looking for. No matter you say, the I am that I am, I will manifest in your life. Cross the Red Sea, he becomes the bridge, the doorway to your destiny. Dimension in home base, Taramari, Yakapi Moses. Esa Tinon's Abantu bakasana no kwita kwa Mwari ndova watumiza zitairo nezvavanga vaitirwa. Jehovah Shama, Mwari anoona nekuchema kwa Haga murenje. Ndi Haga ari kuti ndiye Jehovah Shama, aona kuchema kwangu, anzwa kuchema kwangu. Kuti pane kuita kwa Mwari kokuti munhu unotumidza Mwari zita iroro but harisiro zita rake. Zita rake chairo akaripa Moses. Zita rake chairo harisi zita. Zita rake chairo kuita kwa anoita. Moses anakupiwa zita la Mwari, akapiwa the character ya Mwari. The I am that I am. I become what you are looking for. Saka Mwari uyo hatigoni kumupedza kumuziva. But pese patinopinda musituation, anoda kutora that opportunity to manifest in a dimension yaundonoki zvinasingazvizive. Nokuti Maria naMarita vari kuti hanzvadzi yedu ichamuka, pachamuka umwe akafa. Jesu ndokubva ati aiwa, another name raakubuda nhasi, I am resurrection. Ndini kumuka. Kuti kana wasvika mune imwe situation, Mwari ndopanoda kumanifesta achikutokudza ndini mari yako, ndini basa rako, ndini muchato wako. Every situation iri kukuchallenge is an opportunity for God to show forth. Why? Nokuti zita rake chairo hatiri pedze. Unongowana chikamu chezita musituation yako pakukunda. Akapa example yokuti Mwari anenge nzou. Ndanoda kuti Mwari nzou anenge nzou. Nzou yakakura. Saka rimwe gore kwakatorwa mapofu matatu zvikanzi batai nzou. Mumwe nemumwe akabata chikamu chake. Chikaneta. Mumwe akangobata the trunk, mumwe akabata gumbo, mumwe akabata nzeve. Wenzeve akanzi drowa kana kutsanangura anongoti nzou rusero. Chakangokura chikadai. Abata the trunk anongoti nzou ihosepipe. Vese vari 3 vari correct. Pangori wrong, havadi kubatanidza nzou yavo. Saka maziva atinoita Mwari tichiti vamwe hazvisiriso asi Mwari nokuti zvakazodai. Maybe I need to give you a little bit understanding. Nyaya dzatiri kuverenga mubhaibheri, vanhu vatiri kuverenga mubhaibheri nyaya dzavo havana kunge vaverenga bhaibheri. Zvavaita ndo zvakanyorwa kuti riite bhaibheri. Unofunga kuti vakomana vangu vane bhaibheri vese vatiri kuverenga nezvavo. Zvavaitoita naAbhurahamu ndo bhaibheri racho. Vanga vasingaverengi zvavaita ndo zvakanyorwa kuti tiverenge. Zvoda kuti bhaibheri rine secret yekuti iwe une zvaunofanirwa kunge uchiita. But zvichibva mukuda kwaMwari rotova shoko. Maybe I'll give you this other one. The last book of John. The last book of John. John 21 verse 25. And there are so many other things which Jesus did, which they should be written everyone. And I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written. Zvanzi zvese zvakaitwa naJesu hazvikwani kunyorwa mubhuku. Zvari kuita mushoko hazvimo, mune zvimwe zvisimo zvaaita. Ndikanizokorere futi nokudai usati wainzwa. Zvanzi nebhaibheri dzvene raMwari, zvese zvakaitwa naJesu zvanga zvisingakwanisike kuti zvinyoreke. Saka zvakanyorwa ndo zvishoma zvacho. Saka Mwari rakupikisa uchiita hazvimo, zviri zvimwe zvisina kuiswa imomo zvaari kutoitawo. Anambondinzwa. Jesu zvaakati tinoita titi mashoko zvakaitwa naJesu ndo zvatinotenda. Ropa rati zvakaitwa naJesu zvese hazvaigona kuti zvinyorwe mubhuku. Yonoita zviri mubhuku rakashota ka ndo zvazviri kureva. Hausati wamboinzwa.
zvakashota. Zvati zvaakaita zvese hazvaigona kunyorwa, zvakawandisa. Zvari kuita hazvimo mushoko, hazvimo mushoko, pamwe ndorimwe shoko racho risimo. Ndakura Yesu. Mweya kutuka nekupikisana, tovhura shoko, apo pandavhura pakaipa. Mune nyaya dzisimo dzakaitwa naJesu. Saka munhu anogona kuita zvisimo. Zvauda kuti utobvunza Mwari kuti hazvisi zvimwe zvacho here zvisandapikisa. Tovhura shoko, itopikisa nemagwaro, toita zviri mushoko. Unasa kune chinhu chinonzi personal revelation. Saka kuti kana Jesu paaitoporesa, anga asingashandise formula. Zvaaita musiyo ndo formula yacho. Akope kuti aiwa patinoenda kamuti kudi receive your sight. Akasangana rimwe bofu pana John chapter 9. Anopfira mavhupa mate pasi, okanya oisa kumeso. Formula iyoyo hauinzwe pa next to akazokanya pane rimwe futi. Anoita zvitsva misine nguva. Problem yedu ndeyevanhu vakatora shoko ndokubva vaita formula. Havana kutora shoko kuti vave nerevelation create a new formula according to the mind and the plan of God. Saka Jesu adzoka, Mary and Martha vari kuti sidai manga muri pano, hanzvadzi yedu yaifa. Mashoko anopisa tsitsi kwazvo ekurwadziwa kwevanhu. Iye ndokubva ati kuti John 11:15, ndinofara, Lazaro wakafa ndisipo. Mwari kufadzwa nenhamo yenyu. Vanhu panotoda kutoparidzwa, pari dangerous ka. Kunzwa Mwari achifara kuti wakabhuroka ndisipo zvakaita mushi. Kuti ndishendai kuchemera kuti muuye kundibatsira. Wati ndakatomira ndiri ndichitomira kuti kana abhuroka ndozouya. Why? Because ada kukuratidza kuti imwe source yemari yako haisi mune zvese zvawakatenda. He makes a way where it seems to be no way. Hallelujah. That is chairo raMwari, hasi Jehovah Rapha, hasi Jehovah Nisi. Mamwe mazita anobatira parake chairo raakapa Moses. Akataura character, not name. The I am that I am. Ndichava wandichava harisi zita. Ikuqualify kuti no matter situation, I become an answer. Why? Because unogona kuita ndakati vhangere kuti receive your sight. Rinofadza bofu, harifadzi vakasvinura. Zvoni ndikangoya pano ndikati shinura, ona mabofu anoti uya akazodzwa. Vanoona vanoti dai arova shoko, mana asi kutaura shoko chaichai. Why? Shoko rese riri valid kumuna remu situation iyoyo. Ndikati gamuchira marriage yako, vakarorwa vese kuti tsana wako manhu, dai vanyatsorova muchinjikwa mhani. Wamu wakuda muchinjikwa nhasi, vamwe vasati varorwa nechiwai. I always tell people kuti raJesu riri two-sided. Rine zvepano nezvekudenga. Ende denga rakatosarira kuti kana makunamata munoti thy will be done on earth. My earthly matters anotodemanda futi the will of God as it is in heaven. Anointing kana kuti the gift of healing haishandi kudenga kurware munhu. Saka ukaona Bible richiti Jesu nemavanga ake takaporeswa. Kuporeswa kwevanhu kuri earthly, hakunei nedenga. Unogona kutoporeswa usina kuponeswa. Nokuti neropa rake takaponeswa, nemavanga ake tinoporeswa. Saka salvation ne healing zvakasiyana, but same God. Healing iri earthly, ndezvepano. Zvinotoita kufa uri murwere wobva watoenda kudenga, zvinoita. Kana wakatotengwa neropa raKristu, wakatotendeuka, wakatoponeswa, but hauna kuzopora zvako. Wanga wakaponeswa. Pamuchinjikwa kune mbavha yakanzi zvirokwazvo ndichange ndinewo kuparadiso. Unoziva mbavha iyi yakaenda kudenga yakadamburwa makumbo. Verenga nyaya pamuchinjikwa. Zanzi vakauya vakadambura makumbo embavha iri kuright, vakaenda kudambura makumbo embavha iri kuleft. Uri verenga zvakanaka. Vanhu vakaenda vari hafu. Jesu ndokubva atoti uyu ndiri kuenda naye kuparadiso zvirokwazvo change komadi kumupa healing. Apiwa salvation. Healing iripo. But there is no need here healing because kwaari kuenda kurware munhu. Unopiwa makumbo manyowa nekupfakachisa. So Jesu adzokera kumba kwa Mary neMartha kwakafiwa. Usanudza vanhu musociety vakati auya. Vakati makamura dzinononoka. Asanonzwa vanhu vanokuseka kuti Mwari wacho anokunonokera kudai so. Wakabvira kunamata. Vanhu havane time dzavo yekuti dai zvako zvakaita nokuti unamata Mwari. But I've come to assure and strengthen you. God is faithful and it's never too late.
ane chikonzero chiri best and better for you. So auya ndokubva ati kuwanaiwa haipiriri pano wanarifoti pamwe azobata maoko ayozomutsa munhu ndokubva vaenda kuguva. Instruction iripo ndeyekubvisa dombo, nokuti rikasabviswa akangonzi come out anorayiwa nedombo, achingobuda achigowera dombo achifa futi. Saka tine vanhu vekuti character yako has become a stone to a blessing that wants to come into your life. Mwari achida kukomborera zvakakura, chaakumutadzisa kushayiwa simba, kushayiwa character yewanje ari kudhimanda blessing. John 5 vanhu pavaka testimony yekuwanda kwechingwa chikatozara mabasketball but chisina kuzosara ifish nekunaka kwadzo neprotein yadzo kwakawanda starch. Koinda hori tina nharo kuti hadziwande, hadzina nharo. Vanzi ipai vanhu chingwa nehove vane one weakness. Akateera vadzidzi vari kufishing vambotora kufishing paJohn Luke chapter 5 akati I will make you fishers of men, but Jesu kungofa fishers of fish. Saka Jesu anozoti fish urimo mumusoro. Saka chaakulimita kuwanda kwadzo icharacter yavari kusuplya. Mwari akanyatsokuda ane zvinhu zvaanokunyima, hauride vhangeri roro. Uda kuti Mwari andipe anokupa but akatendeka uye akarurama. And ane hanya newe. Unongoita utsano vanoita nebhawo pachikwana uchitungizwa ndakunopinda chechi ndirore mabhebhe kuchechi ndo ari bho. Mwari wacho akarurama. Unongosangana nasister vanoita nebhawo ari kuchinoi wakazororwa kuzayo jekubhorodheo. Unotozona maamumba kuti kunyudzana kwegotega kwamugone kutsotsa Jehovha ka kutendeka kwaMwari chaunotsvaga kuti dai andiitira imbozvitsvaga kuti ndinokodzera here, ndine the right character to sustain the blessing. Tine zvatinonyima vana vedu. Kana ndichipa mwana wangu chipo apasa kuchikora noti divine handimupe maringe kuwana kwangu, ndinomupa maringe zera rake. Age limits my pocket, not love. Ndomuda 100% but kumupa 5,000 kurasa hakusi kupa, haagone kuchengetedza dhora. Saka kana uri mulevel yedhora imbomira kunamatira 5,000 improve kusvika palevel ye5,000. Hallelujah. Inenge law of attraction. Zvinoitika usina kuzviitira prayer because wamuremu inoattracta izvozvo. Ndakamudza nyaya yezvigure zvinozora madhaka. Mudhara mukuru anopfeka chigure achifamba mulokesheni haateerwi nemadhara mabi yake. Eita problem madhara ndaasingasapota naye. Chigure mudhara but chikuteerwa nevana. Ndakadiscover kuti chiri kudhonza vana haisi age. Character kuzora madhaka ndo zvinoita vana vanotambira madhaka. Saka vana vanongoona hakuna mudhara akadai mufesi wedu. Uyu ndiye akutosapota nekuteera manje but tiri timu remadhaka. Ndo inonzi law of attraction. Chigure achikumbira kuti wana toerai wana vana vanongoziva kuti mufesi uniwo uri nekuita ikoko. Vari vasikanaka vanoshuvira murume right zvauri zvinogona kushedza type yorume wachauya uri disciplined wakadzikama usingatolereti nonsense uri munhu ari principled. Vakomana vanotoudzana chikwenyana so baba even vachimumhoresa unozinza kuti kukwata sister ari muright here vanenge vari kuri unenge uri masister but ingoita zvezvezvezvezvezve unongoziva kuti wangu wadii wangu unoziva uri wedu zveshuwa wangu wadi usati ndatoenda. Unocreate an atmosphere yaninoshandisa kunzi law of attraction zvinouya kwauri. Handiziva kuti sezvichitera ndinofunga imhepo dzekwedu usati wabata mhepo dzekwenyu zvauri hazvishedze izvozvo here. Shamwari dzangu dzaindimhoresa nechibhagera kugara mabula madii wangu pandakatanga kushumira Mwari handakudzokera kwaari kuti handiremekedzewo ndaapasta zvandakuita zvakaudza chokuita makadiko muranda washe mabula vabva unovanobva vega haudi semunhu kunenge kuremekedzwa nevana pamba. You don't demand respect, you earn respect. Amen. Ndiri mudhara wenyu ndinoremekedza ndiri mudhara wenyu pane chiri kutoshora ukatoita mudhara chaichai unotonzwa dead. Hazvikumbirwe zvinomanifesta mucharacter. You earn respect, you don't demand respect. So Jesu paari kudzoka
ari kuda kumanifesta resurrection. Opportunity to manifest resurrection in order death to be available. But death kana yapo unochemwa. So situations anochema dzanokurwadza uchina matamwari aiko but azvirambe zvakadaro. Hallelujah. Wakatendeka musharukwa azvirambe zvakadaro. Une nyasha zhinji nokuti munodanana munowirirana. Lazaro wamunoda arwara ndaitarisira kuti Jesu anokota kunobata ibhegi chinda ndomuda ndakumhanya balanza kuti wamunoda kati right ndotodanana zvedu chauya ndokubva mbuchofa. Vanhu vanointerpreta kuti saka hadiwe hadzina kuuya. Yeti vanhu vanodanana vane zvimwe zvaunoitira zvokuti unofuna kuti havadanane. Mukadzi wokumayanga tozva kuti kutodiwa wepanza apa ndoda assurance yekuti I miss you. Not I miss you kumbai kwako futi. Tiri kudzoka. Ka language kanocreatwa pasina sure. Ka language kane chokwadi ne trust. Antoziva kuti mudharaunda hapana problem iri pari kuuya. Ana ari kufunira nemukati dzokai kumba kanhasi manene dzokai kumba asatodana anodzoka. Language yevanhu vanodanana vanhu vasiri muchinhu ichocho vanointerpreta zvisizvo. Mukadzi wacho anenge hadiwe haana zvaari kuitirwa haana kutengerwawo zvatakatengerwa. Uya ndogutsikana ndiri mumba mangu. Kudanana kwedu kunotomanifesta neimwe dimension. Love ine madimensions ka. Amai vangu vanondida ndovada. Mukadzi wangu anondida ndomuda. Vese vari tu ndodanana navo amai vangu nemukadzi wangu. But type yelove yedu ine malevels. Mumwe hawani zvandopa umwe. Mumwe ndokisa mumwe nongoti mamuka iri mama. Ilove iyoyo tsana. Pane pachitodiwa moms. Vanotonzwa kuti mwana wangu anondida ndaenda neshuga kwete ndaenda nekisi. Kumoka ndokudza shuga yacho ngaiperekedzwa nekakisi. Undo malevels aya. So Jesu Lazaro wamunoda arwara haana mbomhanya. Why? Ane level of trust and understanding yavakadyara pakati peumwe nemumwe isingaitirwe vamwe. Kana vari vamwe mwarangu. Saka uchanoti kune vanhu vekuti vakatenderwa naMwari kuti zvimwe zvinhu zvikasike kuitika mulife mavo. Vamwe vakatenderwa kuti paite sekunge pane delay zvozoitika. Zvino kuti vane zvakasika kuitika vanonamata stereki. Vadiki zvokuti zvikasaitika ipapo angato backslider. But Mwari une vanhu vaanoziva kuti uyu wega zvaita hazvina anoramba achitenda achinamata. Tine munhu wekuti anopupura kuchechi kune kupupura unotoda kutichwa vanhu. Ta mwana wangu akarwara ndikanamata ubva atopora ipapo. Musemu chechi mune munhu akarorwa nemwana akanamata mwana akafa. Anobva tasisengouya hanzwe naMwari uyu vari too serious vanowirana gamba. The level of faith and trust in God kuva different kwayo ndokunoita kuti dzimwe nyaya dziitike kune vamwe kune vari kuita zvoitika. Murume anonzi Thomas akatenderwa kubata mavanga aJesu. Hazviite indikasabata mavanga hazviite. Jesu pfacha mumba ndobva Thomas bata. Mukadzi akamukira kuguva akatosvika akada kumbundira zvikanzi usandibata. Thomas uya ubate. Chinzwa vhangeri raJesu acharopafadzwa anotenda asina kubata. Koiwa wamubatisa mupfana atendo andoda proof. Saka pamwe pacho zviri kuitika kwauri kwete nekuti you are strong, but God loves you to an extent yekuti anoziva kuti you are too weak. You need an emergency fix pasituation yako nekuti hauna that long faith to wait and trust in the Lord. Saka usajaje vasina uchiti waunazvo you are too powerful and too prayerful. You are lying. Pamwe wacho zviri kuitirwa level yeutera hwacho. Muri ana Lazaro munototanga mabatiswa. But kune vanonzi usandibata nokuti handisandadzoka kuna baba. But monzi baba mukasabata para tinoruza memba. Saka kune favor inoitirwa vamwe. Kwete nekuti vanonyanyodiwa. Vanotyirwa. Pogoita mwaninga ari kunyimwa. Baba achitoziva kuti hauya akura. Haana basa nezvandiri kuitira mufana. Anotoziva ndiri baba wake ndomuda. Ava ndokupa masweets itongosiya akadaro. Azvinambofira zvambokurwadza. Kuti pari kutengerwa kuti vafana toko zvinhu iwe wosiyiwa. Hakusi kumakwa wati kurei wakuziva kuoma kweupenyu. Ava vafana hakuna chakaoma kwaro. Understanding yavana vadiki zvese zviri possible kuda baba wacho. Saka kuti mwana mudiki akarohwa anonodza baba wake kuti ndarohwa ndei. Asi kuti ana baba vanorohwawo futi. Indaiti baba munhu anorohwa munhu wese kare. Ungonzi mama dani utatete unovakwadzisa.
then another batch on intelligence manje kana warowa neari wika vanoenda newe vomuvhundutsira vomubaya ukarohwa nemuhomba anoti akati simbe inonzwa kuti vakuru avanzarwa dziri kukwata. So kuno zvinoitirwa vanhu zvichida nezera kwete nekuti vari too mature, but they are too weak, they are very young, havana that long faith and understanding yekuti Mwari unoita zvinhu. Faith yedu haina kufanana, Mwari wedu wakafanana. So pamwe pacho anopareta kudimension yefaith, not kucapacity yake. Zakaria akasvika pakuchembera asina mwana ari mufundisi achinamatira vana vevamwe. Bhaibheri rikatoti rimwe musi achitopa zvipiriso haana kubvira asiya basa nenyaya yekushaya mwana. Mutumwa ndokubva uye akabva ati uchava nemwana, mwana wako uchamuti John. And John was the greatest among all prophets. Noti pakaberekwa the greatest pakava ne-greatest challenge. Mwari vakatrasta kuti Zakaria hasiye chechi even asina mwana anoramba ari pachipiriso. Why? Timutrust for something better and greater. The greatest among all pamaprophets ndi John. Akaberekwa nani nababa wakaita long time vasina mwana. Sei Mwari akavatrasta kuti vaite long time vasina mwana. Yaiva timing yekuti John must be 6 months ahead of Jesus. Saka dai Zakaria akaenda kunonamatirwa deliverance kudii hapana answer yaita. Nokuti programu yake yanga yakapurogramwa naMwari kubereka John 6 months ahead of Jesus. Why? Nokuti John ndi forerunner wa Kristu achabhabhatidza Jesu. So kana uinazvo usashore vasina kuti havasi powerful, havasi prayerful, havadi kutsanya, havadi kunamata. Mwari unoita zvinhu maringe level of maturity and faith iri mauri. Someone trust pakuti kana Lazaro akafa ndokuno donza 2 days. Still ndikadzokera kumba kwameri ndimata ndokuno piwa welcome. But imagine kuri kwamwe vanhu Lazaro ofa dzoregera kuuya kutomuti ati asambotsika hake iraka tiri kunoona panapa. Dativhara zvechechi tichivhirwa panapa. Tichibika vachiuya vachidya pano but vakuita 2 days variko. Azviitirwe munhu wese. But usaseka vafirwa naLazaro nokuti paari kuuya late ane latest. Sati chaitika munhu hauna kuzonzwa ne next verse ichiti kudii? They plot to kill Lazarus. Vaida kuuraya Lazaro kwete kuti nokuti anopa vadzidzi vakatonzi maapostoli embosiya aya urayai Lazaro. Munomuurayirei? Lazaro aparidze zvaakaitirwa izvozvo zvaichemedza izvi ndozvichatochemedza futi mafarisi kuti vauraye Lazaro. Miracle yake haidi kutaura, aingowayawa aitaurwa kuti Jesu akaoma tsana wangu aora ka Jesu akaoma baba ora munhu ka saka urayai humbo. Unonopafatwa zvokuti hautauri unongodarika zonzwa kuti asi Mwari akaoma zvatonguti 6 kaidzodzisamuona unotaurwa kungodarisa uyo Mwari anoita zvinhu zvokuti hauchataura inenge nhungu. Kana yadaisa unotaura ndinaye anongokwenyana kuti chakachaya. They plotted to kill Lazarus. I want to tell you something. Pese pane blessing. After blessing yamanifesta pauri, they will plot against you. Asi wese anosekerera kana zvako zvaita. Usaite mwana mudiki pakurarama. Breakthrough ikaita. Uri kuronga breakdown mangwana pa breakthrough iyoyo. Vari kuronga kuuraya Lazaro. Iyo munoda kuuraya Lazaro Jesu wacho anomutsa achiripo. Hamunoti mistake. Baba vakakurwisa chavakaitirwa naMwari. Havana kurwisa Mwari achiri kuita. He can do greater and better mukurwiswa imomo. Nokuti havacharwa naLazaro vakurwa neresurrection. Vada kuuraya chakamutswa naMwari but havagoni kuuraya Mwari wacho. Saka haisi nyaya. Urayai ndimuke kechitu. And evidence yacho ndipese yakurwadza kuti katokesi. Pese pamuri kuda kunyanyowataka muri kusimudzira kuita kwaMwari. Mukawari yake chitironza kataya achifa murumoyo. Saka kuti ngoti chingonimira ikuraya pari unokomborerwa zvokuti maenemies ako anongoti chingosiyanei naye. Because pese parida kuataka Mwari akubva azviratidza neimwe nzira. So Jesu wakauya to manifest zita rinonzi resurrection. Nokuti vaiti resurrection idei. Ndokuvati I am resurrection. Ndini kumuka. Avaiti izuva
Arisi zuwa munhu rest yaiva Saturday. Yes, maJudha achifamba naMwari. Mwari apa akufamba nemunhu wese. I want to show you something. Amene ku Saturday ndokutambira stere. Mazuva ano Mwari akunamatwa pasi rese. Kune dzimwe nyika izvezvi nasingana kana Tuesday. Unana Australia ya Wednesday. Saka Mwari akaita day rakati ndori kunamata tinotangirwa. Pasina kana Satani chaitenge tiri kudelay kwa Africa kuno. Vamoita Christmas Saturday guys. Saka Saturday ya Mwari aisi Saturday pa calendar. Nokuti dzimwe nyika inenge iri Sunday. Yaisi Revelation chikoro mbichana kwete strike. Chana. Aloni hama iri kubvunza unofanirana kudza kuti takatorara usiku. Usiku masikatana. Saka ndichikudza kuti panonzi munamatowa usiku uri powerful. Kudenga usvika usiku. Nakuri kusema. Chirikunza resurrection is a person. Avakutaiwa tinotenda kuti pachamuka vakafa hanzvadzi yedu ichamuka. Tine vanhu vane belief yekumberi vachitenda Mwari wa today. Who can do it today? He is the same yesterday, today and forever. He is good. Nhasi mangwana kana nezuro akangonaka Mwari wacho. So kudzoka kwake achitamu happy. Lazaro wafa ndisipo. Akusi kubhohwa zvirwa. Kuda kumanifesta umwe Mwari wamusati maziva. Abraham ibva kunyika ikoko kuhama dzako uye kunonja kuita munhu mukuru. Mwari matadza sei kumita munhu mukuru ari kwake. Kune vanhu vanozoklema titata mujeganga omerwa tichitakamukorera takatomubatsura kakusimuka kwaisa. But ukagara pahama zvikaoma it's quick to run kuhama dzako. But Mwari akati bva ikoko, your trust is in the Lord. So pane kumwa kumanifesta kwaMwari paanoda kukuitira but kunombokusekesa nevanhu. But I assure you chasekerera. Pane kumwe kuita kwaMwari kwekuti akaita sekunga anonoka vanhu vanokwenyana kuti hakuna Mwari akadai. I remember paringe kuwadzana ndaimboparidza nemwe t-shirt yakabvarwa musana. Ndaiti Mwari vanopa. Munhu akandikwenya iwo anokunyimirei. Saka kuna vanhu vanonyatso analyze zvinhu. Mwari wari kuparidza ndiye anopa iwo achikunyimire. Uya mushene ndokubva andipa kumwe kunzwisisa kana kuna kupindura kwacho. Kuti Mwari anopa haisi testimony. Imharidzo ndozvaari. Kutapa inini ya testimony. Saka even asina kupa inini ndozvati anopa. Hazvinitatise kuparidza Mwari nokupa testimony zvakasiyana. Testimony kutaura zvandakaitirwa. Kuparidza kutaura zvaanoita including zvasati andiitira anoita. Ndinomutenda Mwari. Saka vanhu vasakuimbarase. Unonamata Mwari anopa dzimba iwe chirungorocha. Anotopa dzimba hasati andipa asi kupa chake anopa Mwari. Kuparidza nekupa uchapupu zvakasiyana. Ende nguva dzedu hadzifanane. Zvaita sei? Mbundudzai mainamata sei? Unofira muprayer. Zvimwe zvacho hatina kuzvinamatira. Takatozvinamata zvaitwa. Hataiziva kuti anototiitirawo palevel iyoyo. Unozati vana veIsraeri vasvika paRed Sea. Bhabhuro kuti pavakakrosa Miriamu wakatanga kuimba nziyo dzekufara. Original revelation vaifanira kuimba vasati vakrosa. But mind yemunhu iri blocked kusvika palevel iyoyo. Kana asiri kuona zvakuti zvinopera sei afare. Sei vaifanirwa kuimba vasati vakrosa. Hapaimbiki kana vaIjipita vari kutevera. But ndopanonzi kudii naMwari vaIjipita vamuri kuona. Hamuchavaoni zvakare. Saka pavakakrosa zviri kuvatevera pazvakapindawo zvakaeredzwa. Saka pavanga vari agere paRed Sea vanga vari pabreakthrough not pablockage. Nokuti zvinokuteera zvinotoda chakakumirira kumberi. So Mwari anoda kuvaurayira ipapo nekukuyambutsira ipapo. But kana musati mayambuka munenge muda kutofirawo ipapo. Pane pawakaenda panzvimbo inonzi Mara. Vakanwa mvura ikavava vakapukuta Mose mvura kweri kuvava inwike. Mwari ndokubva kuti Mose kanda chikora basi retora log stick uise mvura ndokubva yatapira. Rudo rwaMwari breakthrough hombe haisi pakuti mvura yakatapira iyi bonus. Payakavava ndopakataridza kuti Mwari anovada. Sei mudesert place munonetsa mvura. Saka pakava nemvura iri fresh iri right. Maamalekite nevese
pavairwa nawo paRefidim mudesert ndopavainofenza vochengeta mvura yavo. Mudesert inonetsa kuwana, saka ikalava inosiyiwa nevanhu kuti aite, inozotapira kana vamwari vauya. Dai murume wako akaita mari asati apfimba iwewe, anga asingapfimbe iwewe. Wainzwa manje, wachinzwa weshe? Iyi chaiyi kudai iwewe. Akuchikoro kudhara wewe. Uri bhebheri kuchikoro kuti uri muupenyu akasanga ndiwo kuchikoro. Iboshuka zvake zvatambanuka zvaita, oya zvatsvaga iwewe. Kana zvake zvaita hasina nidhi yekutokutsvaga, ndiye akutotsvagwa une umwe wako. Saka Mwari akati tanombobhurokai muroora nemunhu wenyu zvozonaka makumberi. Ndipo unofanira kutenda Mwari. Kana murume wako azobudirira, makaroorana asati abudirira, ndiMwari akakuchengetera murume iyeyo. Nokuti dai asina kuchengetwa naMwari, akatanga aine mari yacho, hauiko. Let me show you another favor. Ruth, paakaroorwa naBoaz, Ruth chapter 4, paiva nemurume ainzi First Kinsman Redeemer, zita rina kutaurwa. Ndiye akapiwa opportunity naBoaz kuti chitora munhu uyu umuroore utore neminda yake. Kana watadza, iri nam the next Kinsman Redeemer. Murume aenda kubva ati azviite, tinokanganisa nhaka yangu. Munhu ane record anga akaroorwa 10 years anobvira aita mwana, ndotoera tsika yenhaka. Uyu ane genuine reason, handidi, ndokubva abvisa shangu dzake. Boaz ndokubva atora Ruth, ndokubva vava nemwana. Kuda kuti kushayiwa mwana kwaRuth yaiva nzira yaMwari yekuti asaroorwe nemunhu ari mumunda, aroorwe nemuridzi wemunda. Madhiri ka, usikunzwa dhiri here. Chamuona Jehovha dhiri. Unaona pakaroorwa dhiri apa nasika pabuda apa. Pane reason yakarambirwa kunzi abereka ana mwana. Anga akaroorwa for 10 years ana mwana, azviite. Ndokubva aroorwa naBoaz, ndokubva ava nemwana. Saka chokwadi ndechipi, anga asingabereke here. Vakaiswa kakusabereka kuti asatorwe nesina basa. So kusabereka kwake kwaita kuti agara achichema, gamba Mwari vaitosekerera kuti rekodi yekusabereka ikazikanwa ucharoorwa nechaiye chaiye. Why? Nekuda kwokuti uyu akangoziva kuti unobereka anobva kutora. Ende asi muridzi wemunda nditsano vari mumundawo. Saka the best, kana yada kuuya, Mwari vanogona kuisa a temporal problem yekuti zvisina basa zvikuignore. Saka toda kune vanhu vakakusiya munguva yekushaya kwako, havana kuziva kuti uchazowana. The best yakachengetwa naMwari inogona kukupa ka challenge a little bit. Samson, Mwari vachishanda naye, vachida kutaura vanhu vakawanda. Rimwe day vakabvisa simba ravo. Samson vaFilistia vauya, simba hasisina, ndokubva vamubata. Vakamuendesa kuprison. Ariko akanamata Mwari vakamupa simba, akauraya vaFilistia vakawanda murufu rwake. Uri kuona kuti Mwari havana kumusiya pavakabvisa simba ravo. Vakaronga dhiri kuti mbobatika tizovabata. Akauraya vakawanda in his death than when he was alive. Saka Mwari ati kuti ndiuraye vanhu vakawanda, imboita ngati sina ndasiyana newe una power, ndobva vamubata. Pakati pavo ndobva ati Mwari, iye Samson anogona manje. Bhosi aibvunzwa simba rako rinobva kupi? Ndokubva haana kutaura chokwadi, akataura zvavaida kunzwa. Akataura rinobva mubvudzi. Simba raSamson haribve mubvudzi, rinobva kuna Mwari, akamupa sungano yekuchengeta bvudzi. Hauna mbozvinzwa. Simba raSamson ranga risingabve kubvudzi, raibva kuna Mwari. Akamupa sungano yekuti chichengeta bvudzi, i-covenant, haisi source of power. Saka pakati rinobva kubvudzi, vakadhila nebvudzi, havana kudhila naMwari wacho kumusoro. Saka uchiona kuti vamugera-gera, ndobva akauraya Stereki. Kadhiri kekuti vavhare tivabati. Jehovha madhiri. Time yekuti ari wika, ndo time Mwari ajoina. I'll show you this other story. Jesu ari kuita kuda kwaBaba, anobatwa sekunge asina simba. Woroererwa pamuchinjikwa, chinzwa maresults, ndokubva akunda. Maresults anoita ira yekuti warohwa wabayiwa bwanzi ndokubva akunda. Urati pamwe pacho Mwari vanongosiya process ichiitika zvainoda, ongokupa maresults after. Unokunda wakarohwa. Bvunza Jacob, akarwa nemutumwa,
akatyorwa udyi chiuno akabva achikamhina ndokubvanzi warwana Mwari ukakunda kwete ukakundwa. Inini pafight ane injury ndiye arohwa, but pamaresults ekudenga akarohwa ndokubva akuwara udyi akakamhina, saka ndokubva akunda ndokubva akomborerwa. Imagine adzimai vachiti tetico step yoti kukomborerwa tiya. Unozoona kuti makomborero acho achaita mushe. Unokomborerwa zvokukwara. But that was a blessing in echekuita nefuture. Muna now injury. Mu future awika arohwa udyi akabereka mukomana unonzi Benjamin. Benjamin ndiye anoti Joseph aenda kwaenda mari dzapera exchange zvemombe zvapera. Joseph anoti chiuya aine mwana mudiko kumba kwenyu. Kurati mari haichashanda yapera nzara ichiripo. The best payment pari kudiwa Benjamin, the last born. Kudai kuti Benjamin zvinongoreva kuti son of my right hand. Kudai kuti paakunzi mari yese yatadza nemombe nezvinhu panodiwa anogara kurudyi rwababa novaKristu. Izvi hauchamve. Toda nyaya. Right, rega ndinde kuna Paul. Murume anonzi Paul paakadanwa. Paul ndewemba kwaBenjamin, ndokwa munoziva naye. Was a Benjamite. Paul, aiva so. Paul. Ndosaka calling ya Paul yakaitika parod. Nokuti pakatangira rudzi rwaBenjamin parod pakarohwa baba chiuno chakaburitsa Benjamin. Uyo akarohwa akawira pasi. Ndianiko isha ari kurwa neni zvikanzi ndini Mwari ndokubva amutuma. Saka uyo ari kupiwa calling parod. Nokuti rudzi rwakaBenjamin rwakapiwa muchiuno, pairohwa chiuno aipiwa the grace to give birth to something big. Nokuti kana tiri wika Mwari anomanifesta strength. Pataita vana takasimba taibereka magandanga, patakarohwa tikatyoka taana Benjamin. Saka tonoti pakatsvagwa munhu wekutanga kuti ave the first king of Israel pakatsvagwa rudzi rwaBenjamin, nokuti ndo rwakaberekwa muweakness yemunhu munobuda simba raMwari. Azvonzwika here parodi pana ndezvekuchechi zvinataure zvawakajaira pana zvaunombunzwa zvakanyanyisa. So Jesu auya kurufu rwanga akamirirwa ndokubva apiwa mashoko ekuti dai manga muri pano hanzvadzi yedu yaifa. Ndakudza kare kuti irafu akusutomboti yawokamishe kungoti chinono mhate tichikudai bata mubate time. Takajoina machechi enyu abatika rwarirwa so hamubatike. Dai manga muri pano haifa. John 11:15 yati kudini ndinofara Lazaro wafa ndisipo. Zvimwe zvinofadza Mwari hazvifadze vanhu. Kusvika Mwari azoratidza another level yekuti kana Lazaro maida kuti aponeswe kurwara kwakamuuraya, ini nomumutsa chirwere chacho choshayiwa futi simba. 4 days tano vakavigwa. Jesu paanouya Lazaro anobva ashedzwa muguva omuka. Hakuna kumuka zvanga zvaitika. Zviri kuitika mumba maMary and Martha. Mavangu vachikomplaina kuti anga ari pano. Jesu ndopa anozviintroducer in a way yavasina kujaira. Vaimuziva seanoporesa, healer. Ndosaka vaimushedza kuhealing. But paakauya akamutsa vakafa, vakuziva kuti kana zvikafa ndara aripo. Unofanira kuziva Mwari kusvika palevel yokuti kana vakanditorera kambani yacho, kana akandiramba, kana zvikaita sekunge zvafa, tina Mwari unoudza chipenyu. Solomon akatonga nyaya yevakadzi vaviri, but haana kumutsa afa, akangotora mupenyu ndokubva apa kuna amai vacho. Jesus is greater than Solomon. Anoti chakafa chacho futi chidzoke back. Imagine kuti anoshedza munhu akafa. Ari palevel yekutaura nevapenyu uye nekutaura nezvakafa. Saka situation yako isisanzwe iwewe, inonzwa iye. Ukataura zita rake, chakafa chinoresponda. Alright, Lazarus abuda. Jesu akavapa imwe instruction, untie him, musunungurei. Munhu akasungwa anofamba achibuda. Unga akasungwa ndokubva abuda. Order ndeyekuti musunungurei afambe. But akatofamba akabuda akanzi musunungurei. Is now advertising imwe grace iri muna Kristu. Ipi kana vakaedza kusunga zvinhu zvako zvinofamba zvakasungwa. Alright. Kana vakaedza kusunga makono ese mabhaya nekudii vanoshamba uchingoita profit. Vanofanira kushambidzika. Takavhara mikoto yese. Mikoto ndoyenyu, nyasha dzaMwari hadzina mukoto wenyu. Zvekuti vasunga madhiri yese hazvishande. Na Mwari unogona kushandisa makungu okupa munhu chingwa nenyama.
Yono zoti makungu abheke chingwa. But I supply asinga bheke. Makungu usafunde tukolokisheni kwa kusina vanhu. Vanga vasisade vaneta ni mafundisi. Lero kana ndakaudza vanhu. Iwo vaneta ni mufundisi akadanwa na Mwari. Audzivise kuropafadzwa kwake na Mwari. Takatumwa kuvanhu kwete kutumwa nevanhu, takatumwa kuvanhu naiye, ende iye wacho akatendeka ende apererwe. Malocals akasacelebrate the birth of Jesus kune vanotaura kuti abva kune imwe nyika. Anozati Jesu paakaberekwa hakuna munhu mulocal wakani zvinhu. Vakatouya vaidzi mawise men vakabva kune imwe nyika. We worship God who is international. Malocals akati ndezvako izvo, Mwari anoramba achiti uri wangu ndombira newe. I'm sure our time is done. So Jesu aka-celebrate when vanhu vabva kure. Maybe vanhu vari mulocal handivajaje zvangu. They are not spiritual enough to understand. Imagine munhu ari kuti nhumbi handinoende yemwe yemutsvene. Bible rangu rinoti mhandara ichava nemimba. Kutova nemimba uri mhandara kanyaya kanoda kutsanangurwa futi. Saka angari nhumbi wachito ndanaka kupisa kumhandara ndakuona nyaya yako ana mbuya oenda naye kuseri. Mandara futi but yakabata kufamba sei kana mumbonyumwa kuti wamunana manje. So mawise men anga ene zvipo kubva save muloko vakati uri kuti nhumbu ndeyemweya dati tavana diki isusu iwe tinodana na Jose watoziva uyu woti nhumbu ndeyemweya dai usina mukomana taitishwa ndeyemweya but woti ndeyemweya una Jose every time aneru uchapiwa zvipo nemweya. So mweya waMwari nenyasha dzaMwari paunotukirwa chaMwari Mwari hakuti hajoini vanhu vari kukutuka anoramba akatendeka. Vanhu vakabva kune nyika yavo vakauya nezvipo muloka wemamusina. Manje vanhu vacho vanovharira mukoto vazodai vanovhara uku havavhari uku. Vangatotadzisa Zakeyo kuona Jesu but havatadzise Jesu kuona Zakeyo ipapo hapavhariki. Kana ada neupenyu hwako Mwari munhu chii chingadzivisa Mwari kuita zvaari kuda kuita. Ndakati ndopanodenda umwari hwacho hwese kuti vanyimwa mvura vanyimwa chingwa vari mudesert place Mwari akabva ati chingwa chacho chinowanikwa pasi kwete kumba kwevanhu vakaona mana on the ground ndokubva vanonwa mvura padombo. Vanhu havadi nematsime avo but Mwari achiri kuda kufamba nevanhu vake. Ndobva rinondinkareja manje vanhu vakasiyana neni vakati hatina basa newe iye ane basa neni ende akatendeka and he's so international he can move people from far away to celebrate munhu ari mulocal. Zvaunoshama kuti ane madhora atinomupa aya anorarama sei nchida yeyu zvikatokushamisawo sobheta unganoziva kuti Mwari ndinaye wazimotouraya unotouraya $4 $5 iwe gauri tina Mwari hauzvioni ne$6 zvinoiswa tichidrive 5 badhara parking tichiparidza muri tichienda kuchikoro iwe gaaumbonyumwa kuti tsama chinda akaoma aumbonyumwawo inokuuraya ka6 unotamba naye kazvako. God is so faithful. Akatendeka pari kutouya vanhu vemulocation vakaseka Mary and Martha for 4 days time yekusekwa iriko. Why? Because vanhu vane nguva yauya vaita sodai zvako zvakaita kudhara kana uchinamata uri serious Mwari akadi kuita. God's time is the best time and there is a reason for that time kuti zvinhu zviitike. Nguva yaMwari yakakunakira saka vanhu vakataura zvavanotaura don't lose that trust in him nokuti wakamuziva sahila saka waida kuti Lazaro apore ada kuti umuzive saresurrection ndakuenda kunodhila nezviri wese. Situation yako yaora yawese but invite him into your life uchaita surprise. Vanhu ngavambokwenyana kuti akazozvifambisa sei. Clip pasocial media yandaitaura crusade kuti mafriends ekuchikoro ati asi wakazonyorera English ungosina kaya indalife yachinja so wakazonyora ndoda ndifa kuti ukanyora ndopa inochinja gamba kune rakatonyorwa kuti anisumudza marombe mapeji edu tinawo echiromberombe kusumuka sumuko marimo eshasha zandaona manoza website kwedu isi marombe tirimo kungoyo kwauri rombe ishobva kusumudza. Zakeyo ari mupfupi akaenda naJesu kumba varefu wakaita Jesu kuona parodi
iye kutopfupika ndo yakatova advantage nokuti dai ari murefu aingoonao yakupfupika ndo yakazoita kuti Jesu amuone vaende kumba. Unoziva here kuti Jesu achibuda muJeriko vanhu vakasara vane mamai kana vaitwa mapodcast vakumba kwaZakeo interview dhima zoenda nadzo kuti ndinotsenga sei dzine nyaya here hatina kunyarara unoitwa interview neshasha airove fiwo here airove hombe idzi manje pafira ane mumwe manje hombe iyoyi the challenge will be maintenance and fuel. Ndikati chinzwa ka chiri easy kuanalyze. If God can bless you with something big or chiri lesa chinodhura chimota nefuel wochikira fuel Mwari achikupa mota hondo samwari wacho haumuzive ka iyo munhu anokupa laptop pamwe kunyime ballpoint pamwe pacho ngoanalyze sokuti haizvidiki kana achigona kukupa upenyu life usingatengwe chese chaungadi pertaining to life chiri lesa. The greatest gift is life. Kana Mwari achikutsatsa zvekukupa life you need to trust him for certain things pertaining life nokuti ndo zvidiki muupenyu. Shuga idiki pani life na shuga yacho ndoiwana kupa achitombokupa life otadza shuga uri kumudzikisira ndiwe baba. Kana wakapiwa zvikuru zvidiki nofana kungoita wokofa kuenda kwacho haisi nyaya uri kuchema iyi but wakaibada tuise focus pasati vanhu pavakabuda muEgypt vachienda kuCanaan vakati dai tiri kuEgypt tidya garlic. Anoziva kuti garlic hachisi chikafu maspice pane kuti vachemere chikafu vatochemera maspice. Satani wacho anokuatakira kumaspice uchisiya chikafu zvaunochemera zvacho zvidiki uchitadza kuona zvakakura zvaari kuita. Kati unenge mweya waAdhamu kunzi usadye miti usadye muti uyu idya yese yawanzi idya yese ndo yakawanda hausati wapedza yakatenderwa nawo usingabvumirwa mweya wobuda mugadheni kana wabata wokarora wacho musati mane 3 years watoni small house zvakabvumirwa izvi zvikabhadharirwa izvi kunochajwa futi imwani makachajwa kudhara naatezvara makachajwa kuti panze ndofunga mweya hausi mweya ndiwe anza mfuti sina matrei handizoti ndikabata mari inofamba sei hatina mati iwo ukaibata unofamba sei kwauri kuenda wo ndokwa inoperera samwari iri kudege ichifamba unonyepa inofamba sei imotaya kuti waibata ugara mumbaoni manje hamugariki murara wakuchinhoyi amine rondo rinongomuka. So dzimwe nyaya dziri kukarekta matambudziko evanhu ari in 2 dimensions: human error neattack yadevil. Baba vako aine mwana kuna Jesu anoti mwana wangu kana zvamubata zvinomuisira mumoto. Unoti vari kutopfuma kuti haasiri anodaro kana zvamubata zvinomuwisira kwete kuti kana abata anozviwisira. That was a spiritual attack. Zvinomubata zvomuwisira mumoto haasiri anobata kuti aende kumoto. So ukagona kuanalyze kuti zviri kubva papi ndopaunowe nepermanent solution. Kumedical site ana chiremba ukaenda uchikosora vanomboti warukosora alright ndingoenda kutorwa x-ray chikosoro chiringoda Mr. Strong ones pane kumwe kukosora kusiri kurwara pane kukosora kunotaura kuti uri murwere haunzi weshona mina ndidzokorere mushi iwo unofunga kuti uri kutorwara zvezvi uri murwere chiri kuitika aya masymptoms anokupusha kuti uende kuchipatara uri kutorwara kudhara saka kukosora kunoita kuti ukasike kuenda kuchipatara. Saka chiremba anoziva chiri kune anonzi masymptoms of a disease and the disease. Saka kana une TB ukakosora vakakupa Benylin hauchakosora uchangofa wamwa mushonga uri correct nokuti warapwa symptom not disease. Level rauri shida asoti wabata mari yakawanda panouya ukapiwa nehama yako unochemera ndipa mari yakawanda iwo usati wawanda pakuronga zvinhu zvakawanda. Saka mari inouya kuzodzvanyira kalevel kadiki kekuronga kudiki
inopera zvakunoringa kuti mari yakaitenga ine mushonga. Haina mushonga. Mari yaningi haitengi akapa ningi hapana zvatiri kuita. Ikauya usiri paweight that level haugoni kuoperata better mulevel isiri yako. Iwewe kuti ukati $100 muhomo utangotaura English pachine basa apa. Hapana munhu uyo aripo pane basa pamurisana. Kateni muhomo amasesa anomukonzera nyongo. Iwewe. I'm sure I'm done. We can raise our hand in our Father. We thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mazvita nemutara muupenyu wedu. Mbiri yose tidzorere kwamuri, muri Mwari anotigonera. Zvikarwara, zvikafa, tinoramba tichidana kwamuri. Mukubroka, mukuvengwa, munoramba muri Mwari. Nokuti imi munaro simba, you are resurrection and life. Baba ndiri kutaura kumutswa kwema-relationships akafa, kumutswa kwema-business akafa, kumutswa kweutano hwaparadzwa. Muri Mwari anonzi resurrection. Sekureva kwamaita kuna Mary and Martha, I am resurrection and life. I speak life. To this dead marriage, I speak life. Dead business, I speak life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you.